vana veZimbabwe hatidzokeri shure. Nyatsimba Mutota anga ari kumeeting ye1.5 weeks navamwe vatungamiri vemovement iyi yatinayo. Pari kupisa apo, ndati pari kupisa. Sezvatakataura kare, maveterans mazhinji ari kufamba nesu. Kana manzwa zvakanaka zvataurwa naMonica Mutsvangwa, muchaona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kuZANU-PF. Zvese zviri kuinda maringe negwara remapurani edu nourongwa hwedu. Monica Mutsvangwa ari mberi kokumberi kokutirwa kwevana vedu vechidiki kuti vaite security guards. Mushure mekunge taona kuZambia kwavari, mushure mekunge taona kuti kunoda kuti mabasa agadzirwe vana vedu vashande. Avo vane meso okuona ngavaone, vane nzeve dzokunzwa ngavanzwe. Hama neShamwari, Comrade Geza hatisi chimwana chidiki munyaya dzezvepolitics. Kana tinokukurudzirai mese vabereki vane vana vadiki vasati vaona mabasa kubva zvakadzidza kuti vakasike kurejista vatrainwe kuva masecurity, vatrainwe kuZambia sezvakawanzwa kare. Chivhayo, Tagwirei, Sikoti Sakupanya nezvimwe zvigananda zvose havafaniri kutora vana veZimbabwe semapfuza. Hatisi mapfuza, tiri mberi kokumberi kwezviri kuitika. Mnangagwa anofanirwa kubva patigaro apa zviri pamutemo. Sezvatinotaura izvozvi, mapurisa kutaura kuno vari kuzama kuchinja madhetsa atakanyorera tinoda kuti tite masection iya kana kuti stay away, kuisa kumadhetsa emberi, vachiti nokuti hatina vashandi vedu vanga vachimamasa somewhere, tinogona kupai madhetsa ekumberi. Isu tati hongu ngazviitike saizvozvo. Kana madhetsa acho angobuda tokuzivisai vana veZimbabwe, nekuti hatishandi tega. Simba rehove riri mumvura, simba revatungamiri vemovement inoyi riri muvanhu. Ngatirambe takashinga, takanatsoteerera kuchiratidzo chatichapuwa semadhetsa aya. Mutungamiri werejimu iyi woumambo hwatinahwo ari kuzama kutungamira nyika ino. Sematungamiri angaita chitakishopu chake, zvinova zvisingaite. Vana veZimbabwe varamba kutaura maningi, hakuisi maresults. Hakuna zvakunoisa kwatiri kutaura maningi.
maZimbabweans akanguri ataura sezvizvi achiti kutaura hakuna zvakunotipa. Icho chiri chokwadi, tinotenderana nazvo. Takaguma tozama kutonhodza nokuderedza shungu dzevamwe vagari vemunyika muno, vaya vane hasha, nokuda kwengari imwe chete yokuti tinoda kuti tibudirire paurongwa hwedu zviri pamutemo, pasina kuti tadhidha mudhamu reropa revanhu kuti Comrade Chamisa vapinde pachigaro. Haasi Monica Mutsvangwa oga apa. Kune vakawanda maovetereni anofunga mafungira Monica Mutsvangwa ataura pavhidhiyo iri pamusoro iyo. Mamburi ari kuvhara. Mamburi ari kuvhara. Mutungamiri woumambo huripo uhu anofunga kuti akagara pakanaka, uye anogona kugara pakanaka nokuzviunganidzira hama dzake kuti dzigare dzakamutenderedza, iye achitapa upfumi hwenyika nokuba zvicherwa asingazivi kuti ivavo ndo vanonyanya kutomudhiga. Zvese zvatinotaura tinozvipuwa nevavo hama dzake idzodzo. Zvese zvinotaurwa nana Gambako zvinobva kuhama dzake izvozvo. Vana Nyatsimba Mutota, vana Chiwenga, vana Muchinguri, vana Nyokai Mabhunu, vana Saruvaka, vana Chamisa navamwe vese vari mukembi yedu vari kushanda zvakaomarara kuti vabvise utungamiri hwaNebhukadhineza uhu hwatinetsa. Mirai muone vana veZimbabwe, mirai muone takupromisai. Poto yapisa zvino yakwata. Mutungamiri werejimu inoyi achadzamba nokukasika kubva mupani inopisa iyi. Atakarara zvachose, asi mazuva ake asara mashoma. Chinangwa chake chokugadzira kingdom muZimbabwe hachifi chakabudirira. Takasunura zvokusunura zviya izvi. Hope dzake dzokufunga kuti ungawedzera makore ake okutonga zviroto muZimbabwe. VaMugabe vakati zviroto mai ava. Hakuna wakamboonawo mandara kwamai vake. Mutungamiri werejimu inoyi ane ngozi, ane mhosva hurusa yokuteura ropa, ane ngozi yeropa. Mutungamiri werejimu inoyi haachavharirwi naMwari chaiye. Ami yaMwari kana kuti masoja aMwari ese ari mudenga umu, girozi dzake dzakumhanya dzakananga kumutungamiri werejimu. Nguva ino haapaponi. Manje muchamuonawo achichema, achitsenga mazino ake, achiungudza munhu uyu. Zvataurwa naMonica Mutsvangwa isecond sign after zvakataurwa
Comrade Geza, the leader unova mutungamiri wemovement yedu iyi. Musatya vana veZimbabwe, musatya. Tinemi. Nyatimba Mutota ari kutaura nemi. Tati musatya vana veZimbabwe. Tinemi. Regai muone zvakuitika. Tinemi. Ndatini. Kusvikira riniko? Kusvikira rini tichitanaurwa sezvihuta nerejimu iyi nomutungamiri werejimu iyi ine umbavha, iyo inodzidzisa vana vedu utsotsi neumbavha. Ukadhiraivha parodhi unotanaurwa, unobhadhara mari pamarodhi block. Enda pakoti unobhadhara mari kumaprosecutor. Inda pabhodha zvitunha zvinobhadhariswa mari. Zvaunoda kupinda nazvo magudzi ako ese anobhadhariswa mari. Inova mari isingaisvi kunyika asi mari inopindwa muhomwe dzavanhu, kuhomwe dzavana vezvigananda izvi. Kusvika riniko tichitanaurwa sezvihuta? Kusvikira riniko vana veZimbabwe? Kusvikira riniko tichitanaurwa navanhu ava verejimu ava? Zvakwana zvokutanaurwa, zvakwana. Rejimu tatinga ichibva topinza tamisa. Ndiyo wakawina maelections. Varipo vari kubira ava, vari kubira. Vari kubira. Vakaisa vatungamiri vamatare dzimhosva muhapwa mavo. Vakaisa vachuchisi muhapwa. Vakaisa masodza muhapwa. Vakaisa mapurisa muhapwa. Vakasarudza vanhu vavanoda kwete vanodiwa navanhu kupinda muparliament. Kusvikira riniko tichimanikidzwa kudya zvatisingadyi zvinorutsisa izvi? Kusvikira riniko vana veZimbabwe? Zvakwana. Pauri ipapo mira uti zvakwana mwana weZimbabwe. Zvakwana zvokudzvinyirirwa neutungamiri hwaNebukadhineza uhu. Taneta naho. Tinokutendai nokutiteerera. Pamberi mberi nokubatana. Pamberi mberi nokuramba zvikananda. Pamberi mberi neutungamiri hwatamisa. We thank you.